Mazwi amuchanzwa anotevera akatapwa nekuzoshambadzirwa pasocial media kupfurikidza neunyanzvi hwevatendi vaKristu. Church of Christ. Kana ndikukwazisei mose nezita raJesu Kristu ari mupedyo kuti ameni. Vari kufara mose ameni. Aiwa inguva dzakanaka dzekusanganiswa nai. Inguva dzakanaka dzekuva pamwe chete tichisanganiswa tichifara pamwe chete. Zvinondirangaridza gore rakatanga misangano iyi. Takatanga zvakanaka tine masports. Ndo pandakazoziva kuti vamwe vanonzi mufundisi maranzi nekuda kwamanya zvisingaiti. Vanhu vachimhanya zvisingaiti. Saka inguva dzakanaka dzinotisanganisa tichiitirwa zvakanaka. Ndataura kudaro vakadzi vese vakatsvairwa vakaenda. Hakuna vakavasiya gorero ndichiri kurangarira. Kati saka vachinzi maranzi iye kumhanya kwamai zvakanaka. Regai nditore uno mukana ndikuchingamidzei mukati mezuva ranhasi rinova zuva rekutanga remusangano wedu sechitumbiza tiri pamwe chete tiri pano panzvimbo yeZengeza. Ndoda kutora mukana uno kuti ndisvike panguva yekuchingamidzai mose. Ngatimboti tese tauya. Tese ngatititichi tauya. Tirambe tichita sei? Kosi mazuva aya achiripo. We understand kuti vamwe unenge vachiri kumabasa asi tiri kuvashuvirawo kuti vafambe zvakanaka. Ndosaka mazoona tazoti pushei nguva tichiitirawo vamwe kuti tibate